kati batigeze chopu chopu yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Korean TV. Ndadzoka zvekare muri Zimbabwe ende kana muchinge makateerera nyaya idzi kubva kudhara I know kuti ndakusuwai ende manga mandisuwa but nhasi regedzai tiregedze kupedza nguva tichitaura zvinhu zvinonzi basa rese. Pane nyaya iri kuitika. Prophet Walter Magaya vapinda ma1 vapinda B's because police found large amounts of drugs at the premises of Prophet Walter Magaya in Harare. Chibaba vari kusangana nenyaya dziri kupisa. I don't know kuti inyaya dzipi dzinopera sei dziri kuningina because vamwe vari kuti prophet uyu ari kufremerwa, prophet uyu ari kushungurudzwa, prophet uyu zvinhu zvaari kuitwa izvi hazvisi fair, prophet uyu zvinhu zvaari kuningina zvakawanda but type yemadrugs acho ari kusanganwa nawo ari kunzi aonekwa because there is this other guy, one of the directors at Yada Hotel kwawanikwa madrugs kwacho anonzi Donald Makuvadza abudikira kuHarare Magistrate Court achiti haiwa bo nyaya ndizvozvo tabatwa tinawo madrugs acho akawandisa. I will explain kuti type ipi neipi but the case was postponed to 10 March for plea recording. So madrugs pane inonzi metronidazole muchandiregerera handisi munhu pharmacist or something, my words anenge achitinetsa kudedzera but I will try my level best. So it's an antibiotic used to treat bacteria infections and some parasitic infections. It is often used for stomach, vaginal and dental infections. Kobva kwauya nonzi clotrimazole, an antifungal medicine used to treat fungal infections such as athlete's foot, ringworm and vaginal yeast infections. Tobva tauya pane inonzi aclivol cream, an antiviral cream mainly used to treat cold sores and other herpes skin infections. Tobva tauya inonzi fluclonazole tablets, an antifungal medicine taken by mouth to treat fungal infections, especially vaginal yeast infections and other serious fungal infections. Tomataya imwe inonzi cotrimoxazole pills, an antibiotic used to treat different bacterial infections including urinary tract infections, chest infections and some types of diarrhea. Tomataya imwe inonzi myconazole vaginal cream, an antifungal cream used to treat vaginal yeast infections. Pazoita imwe inonzi COQ10 vascular care, a supplement that contains coenzyme Q10 is mostly used to support heart health and improve blood circulation. Topinda imwe inonzi sodium bicarbonate injections used in hospitals to treat conditions like several acid build up in the blood, certain drug overdose or cardiac emergencies. Tomatapinda imwe inonzi Stylen alpatin injections usually used to treat stomach problems such as gastritis and stomach ulcers. Tobva tauya imwe inonzi lip balm products inoshandiswa used to moisturize and protect dry or cracked lips and all type of drugs are kusanganwa now kuvakomana veyada. So I don't know because nyaya idzi dziri kuitika honestly speaking unozonzi vari kumurongera, vari kumuvenga, vanodarire munhu waMwari, vachatora shamhu nemunyu, zvakawanda zvinenge zvichitaurika but I don't know kuti imimi makatarisa nyaya iyi munoona sei tingati ndezvekuisirwa here because what I know is type of premises evarume ane macameras ekuti anoonera and it's up to them. Ndio vanhu tingatoziva kuti zvakapinda nani zvakapinda sei kuti zvinge zvichiwanika premises avo zvinhu izvi. I don't know kuti ndio kana kuti zvimwe zvinhu here zvaakushandiswa futi because you know these guys vakangwarisa vanogona kuti kudzoti tokurapa tokunamatira handiti ndo the way yavanorapa vanhu nayo through kunamatira vanhu. Ubva waona kuti uyu munhu ane problem yakadai so ubva washandisa nasi ari kutaura matype emadrugs iwayo here handisi kuziva kuti ari kudonyatso kushandiswa dhiripi kana kuti titori business rimwe riri kurohwa ari kutoshandiswa
because type madrugs ari kunzi aonekwa haasi madrugs ekudhaka vanhu no, because ndozoti munhu munotanga kuti asi vari kutengesera vanhu mutoriro here no haisiriwo type yezvekurapa vanhu izvi asi yazoshamisa kuti zvinotreata yeast infections. But anyways, without wasting much of your time muri Zimbabwe, I know kuti zvakawanda zvireloading zvakawanda zviri kuitika panapa handisida kuti ndingobva ndangorowa pasi ndobva ndangodidi. Mene ndishandise mukana uno kuzivisa imimi maZimbabweans vari munyika yeSouth Africa vanodawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvanyore. Pane company inonzi Education Research inotungamirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndo shasha vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit ende autombo need kutravela kuenda kwavari vanokuitira vari kwavari ikoko iwe uri kwauri ikoko. Saka chinodiwa kuvabata pa number dzavo dziri kuappear on the screen dziri pa flyer number dzakanaka idzo handiti motaura navo vokuitirai unokuti Mukoma Owen ndapfura nekwakundi ende zvichinzi ndimi shasha inokwanisa kupedza zvinhu izvo zvizvi. Contact them. Number ndo dzandasiya pa screen sekutaura kwenda zviita ndakati garai mavabata garai mataura navo. And to those who are outside South Africa as well, zviri easy kuti unga kushikwanisa unge ushitirwa zvinhu izvozvo. Futi unokwanisa kuregisterwa company yako mu South Africa uvhurwa FNB business account. But chinodiwa chi, man, if you can travel kupinda mu South Africa wobata futi vokuitira diribo kana kuti iwe une passport yako ine entry stamp chidindo chikuratidza kuti wapinda irimo munyika mu South Africa. Ndizive kuti munozozviita sei ndingazokuudzire zvese mavanhu vakuru munokwanisa futi kuvabata Mukoma Owen vokubatsirai vokuregistera macompany. Saka number ndo dzandasiya pa screen handisida nyamba pedza nguva ndichiramba ndichingotaura gore rine rigore reaction. Saka garai mavabata mutaura navo vakubatsirei.